Ini zuva randinofa nditaurirei ndikati dhi. Taurai neni. Ndofunga ava newo kwangu saava vachafidza ndinova ndikatifanikana. Welcome to Chirima Lab Chemicals, your premier laboratory suppliers supporting STEM excellence in Zimbabwe. We specialize in a wide range of chemicals and apparatus, providing everything you need for reliable scientific work. As specialized sulfuric acid laboratory suppliers, we ensure the highest standards of safety and quality. Our inventory includes top-tier microscopes and durable beakers designed for accuracy in every observation. From volumetric flasks to Benedict's solution, we supply the essential components for your success. Measure with confidence using our precision pH meters and high-quality burettes. At Chirima, we are your partners in scientific discovery and education. We are dedicated to supporting STEM initiatives, empowering the next generation of our scientists. Visit us in Marondera at Lot 52, Detroit Crescent, or reach out to our team today. Connect with Chirima Lab Chemicals. Quality supplies, expert service. Vatariri veSly Media TV, tinofara kusangana nemi zvekare. Tiri munharaunda yeGuruve, tiri kunharaunda inonzi kwaVhelemu, kunogara Gogo Zvitsva vamakafarira paya mavaona paTV pano. Tikati aiwa, mazuva awanda, rega timbodzokera timbononzwa kuti gogo vakadiko, sezvo takaonana pato nemazuva akati kuti. Tauya mufunge, tiri pamba pagogo. Paya paya takabva tichifara tiine mengo. Hameno nhasi tinopuhwe chiko? Tikukwazika mbuya. Nhasi munedyei? Hameno kandimi muri kuziva zviri muri kuziva zviri mumunda menyu. Imwe pano Chakazobuda chiko paya makanga muchiti mumunda hamuna kuzosakura? Ah, ndakazosakura kupiko mura? Eh, eh. Asi dai makandiona ndiri uko ndichiti ndi pamwe ndingasakure. Ah, ah, eh. Sora riya harina kuzosakura, rakaramba kusakura. Rakatadzirira. Ranga rakurisa. Eh, ranga rakurisa. Kana ipo pamukabuda pa ndichakuratidzai muone sora racho. Ndakazeedzesera kudedai mese umu. Aiwa, ndakandikunda. Aiwa, ndakati kwendefireiko ndichigumira ini iyo akadaro amezvara acho akati, "Hi, regai munewa makarema munewa ye shuwa." Ende nchiwa chokwadi. Nchitewa. Nchitewa shuwa. Zvino mucharamba muchishingirireko kusakura kokupa inini zvangu basa rekusakura? Ko angasakure ndiani, muranda? Munondipaka inini. Mungasakure? Paka ini mukanya kuti mukanya sakurai apo. Mungasakure? Ko zvino apa pamuri kuHarare Ipapo kure kure manje. Ipo kure. Mungaone zviri kuno? Aiwa, haumbozviona. Handiti matozviona nhasi kuuya kwamaita? Kuuya kwataita uku. Apa kana zvokukurukura munene kuzokurukura. Yataura iyo. Panga muri kuye mungazvione? Aiwa, haumbozviona. Manga Aiwa. muchingoti chire tinoenda kwamai Zvitsva. Teida kaona amai vaigogo vai. Ona amai gogo vai. Tasvikawo, tafara kukuonai. Aiwa, kana ini ndafarawo fani kukuona iwo. Ndanga ndisingafungire kuti ngaudzoke. Ndikati varanda kana vadzoka, varanda vaJehovha, asi Mwari ari kushanda. Ari kushanda, handiti? Mwari Tadzoka ari ka. kushanda chokwadi. Tadzoka. Atete, muri kuriona ndiye hanzvadzi dziva murume wangu. Ava. Vana wafa wanaka. Afa wanaka. Vana Mukanya. Ana Mukanya ya. Isusu. Ndiva ndimi ana Mukanya futi? Kaka. Ah, ainga takawanda. Ah, ah. Kusviba nyika yese yakasvibana naMukanya. Aiwa, aiwa, aiwa. Ndivo ivo vava. Kana kugara kwakareko ndikwandiri kugara, kumba kwacho ikoko ndekwandinorara. Nhaika. Ndirara kumba nevamwe navo ivo vakareva imba yacho, tinongozara imba imomo. Imomo murara. Torara. Ukachena wafunga kumba kwabika. Wafunga kwake. Asina unongosvika ugarawo kutarisa Ugarawo. imba. Zvino mune makatandara ikoko netuzukuru tudiki twotwo, vana sawira, muchiri kutitaurira ngano here? Kutandara ini ndinokutadza kutandara nokufamba. Oh, Kuti ndifambe so kana pakuenda kwandinoita kuti ndaenda kuma4, ndozodzoka mangwana. Ah, izvi handina kukuenda. Zvinhu zvangu vagadzira. Vari kugadzira amai mwana. Oh. Eh. Alright. Ah, sa aiwa kana pakanaka kana mune muchengeta anopota munopota muchinotarisawo muchienda muchinorara nevamwe. Mazuva ano kurara wega kunotyisa kaunomuka vanhu vachifungudza kuti uriko. Vakaramba kuti murare mega. Vakaramba ka. Ava ka. Eh, aiwa ndozvaka ndozvakanaka. Vakaramba kuti uyai tingotsindikana imo muno mapata here. Ipapa pane pa. Chirara pamuchasheedzera hapana anokunzwai. Eh. Hamuna kuzonitaura nyaya yekuti ivo vazukuru ava pamunosvika nguva diki diki munobva vataurira ngano here? Ah, kunovataurira unenge wawana wawana kupi? Pamunenge makurara ka ipapo vazukuru Aiwa. Vari kureva kuti vana vari kumba. Kumba kwavo ava mano Munotaura navo here? ehe. Dzini navo. Aiwa. Zvese zvimwe zvaiitika kana kudhara. Ndozvikuedza kutaura. Ehe chaizvo chaizvo. Kuna kwese. Hakusi. Hapana achazvikurukura kwese. Hapana. Aiwa. Changu chimanje manje. Takungoti chete kungozvi. Hapana achataura ngano yakare. Aiwa. Ukada asi kwaimbiwa zvingano. Kwaimbiwa zvingano. Hanzi zvingano nezvirapi. Hakusisina zvirawo. Zvirawo zvisiriko. Ah, kwakusisina ndakatopedzisira kuzvinzwa kare. Ndizvozvo. Asi iye mumusoro menyu makazara zvirawo here? Ewo hapasisina. Shungurudzai pandakauya paya paya. Ndosaka kumeso kwako kwanga kusingapenyerere kamazuva aya. Ayi ini pai ndeti pai ndanga ndakapenya pai. Iye zvino. Wondo pamutoti matodzikira. Oh. Ipo pai. Ndaa ndakapenya zvangu zvino kuti kutaura kutaura taura ndasingadi. Ndaiti ndikada kutaura ndinonzwa kupindikana. Kana kuti BP inobva yakwira. Ya kana mweya wangu ndibva ndanzwa ku. Ya kana kufunga. Ndinofunga nguva diki diki ndikaverenga yese mashanga ari papa yese kuyapedza. Kana zvatanga zvekufunga izvozvo. Kana zvatanga zvekufunga zvino kana zvangu ndakagara so aiwa ndiri right. Zvimwe zvamaimbofunga zvamunoda kutaura navafanaka ndezvekuti chii? Munomukafunga muri mega musina wamunotaurira nhasi ndauya kai. Unotaurirani? Ah nhasi ndauya kai inini. Ko ndizvo zvoga zvandiri kutaura ka. Ndizvo zvandiri kutaura ka izvozvo ka. Kuti kufunga kwangu aiwa awo. Nandi. Maka patakabva kuno pane vakazokunzwiraiwo tsitsi vakati ah rega timbowana zvekutumira ambuya. Makazotaura navo pafoni here? Vakataura navo. Takataurana. Vakataura navo vaitaura sekuru pavakauya vaive kuUK. Vakakutengerai zvavakatenga kumashopu uku? Vakatenga. Vakatenga. Vakauya nazvo. Makatombobatsirika? Vakauyawo nguva diki dikiwo. Vakauyawo shuga. Masamba. Sipo. Mafuta. Nemasaminzi kapakiti kumasaminzi kadiki kai. Asi kakabva kuuku kwenyu uku ndikwakauya kaombe. Nhaika. Tinotenda. Izvi ndekandanga ndabika. Kandapedzesa. Ah, komana. Kuku kakauya kadiki. Kakauya zvandataura ndataura zvinhu zvingani. Ndinofunga zvinenge zvishanu. Zvishanu ka. Aiwa asi ipapo tinotenda. Asinga usingazive. Ndakaitawo mazuva ndichidyawo somunhu mumwe chete. Yekutoti kana anenge atondiwanikidza ndichidya ndaanete zvidya. Aiwa. Saka mashoko enyu ekutenda kuna ivo vakaitawo zvidiki zvavakakwanisa izvo vakauya nekwatiri isusu. Vakaita. Nhaika. Aiwa tendai shuwa. Vakaita. Tinotenda. Tinotenda. Aiwa. Anokupa chesupunu neanokupa chomugoti atoita basa. Atoita basa. Wakunda. Wakunda. Watokunda kufa. Aiwa akaita. Vakaita. Kana makaita. Tinotenda. Aiwa titendeiko. Akauya nangi saminzi yacho. Aiwa kaiva kadiki zvakaenda kapepa kacho. Asi akakandapedzesa kari murongo umu. Ndeko kwenyu uko. Naiva. Eh, Eh. eh, aiwa, Eh, vese- kaiva kano- Vese vanga vauya nekunoku zvino vakazongoita zvavo vaviri. Mumwe avo pauya watumirawo nepake, umwe atumira nepakewo. Vese vakabva nekwatiri isusu. Oh. Vati ah takuonai muchitaura nani nambuya. Oh. Tanzwa tsitsi. Eh, gogo ngavachienda vanotengerwa zvinhu kushopu vaendeserwe kupi? Kumba. Zvino tikati kumashopu kwakure asi muzukuru wavo ndiye anogona kuita sei kumhanya mhanya. Chitaurai naye mubva maenda kuna kuna gogo votaura zvavanoda iwe unonyoresa kushopu imi moita sei mobhadhara. Ndobva zvaita saizvozvo eh. Aiwa, makaita zvenyu. Aiwa musatende kani vedu we. Aiwa, makaita. Tinenge Zvakaitika eh asi ndakazviona. Handiti eh tatangoti aiwa Ah, muuye kare mutende mega Ehe. vanhu vazoona kuti zveshuwa. Aiwa, Eh, yevarume vacho ava vanezviziya Eh, vanenge anaika. vachizviona. Eh, aiwa vazvipupurawo kuti aiwa ichokwadi vakabatsirikana. Vakauya. Eh, eh. Ndizvo zviri mukarungu. Mukapoto aka. Mukapoto. Ndapedzesa kubika nhasi. Eh. Kudai atete chokwadi ndizvo zviri muya Zvokupedzisira kusiri izvi. kunyepa. Ndatopedzesa nhasi. Eh. Mazuva ese andaiti ndabika ndasiya ndikabe ko kubika kwemunhu chete ndangotsamura so Eh. ndakwana. Wakwana eh. Tsamura so Eh, kwana. Wakwana. Zvino nhasi ndazibika wamupfungwe. Alright. Yevaridzi vacho vachisvika Eh. ah, vachiziva kuti ndiro yavo yagonga iyi haisisina chinhu ini. Afamba mumweya chaimo kuti tisvike tichinzwa kuti aiwa zvinhu zviya zvakauya zvaperera panapa. Eh. Aiwa tinonamata kuti Mwari ano Aiwa. zvaakamboita ipo paipe anotiitira zvimwe zvekare. Aiwa, achatutsa zvake. Achatutsira zvake. Achatutsira ehe. Eh. Saka tauya nhasi tikati aiwa gogo ngavanotaura futi vega vachitaura kuti zvandakambowana zviya zvapera vazukuru ndoda mari yemapiritsi nemari nekudya ndo zvandati ndiuye muzotaura mega. Ndikataura ini vanoti ndini ndoda kudya. Aiwa, aiwa, kwete kuti mudye kwete. Ko paura akandipa masiyana emadzimai. Paura sadza. Ko sadza ka Aiwa, ndataura kakuti sadza Mungafoire. Eh, tingafoire sadza rese Eh. nerida. Aiwa, sadza handisisina. Ehe. Ndakanga ndakutepunguriwawo nevava Eh, kundipungurira. mapataura. Asi ndataura. Oh, alright, Ndataura kaita Mapataura tisati tete. tavhura kamera. Wokuti vanotopota vachikupungurira iwo. Aiwa, zvino havana. Havanawo futi. Ehe. Maita vaviri. Eh, vaita vaviri havasisina Eh. vane mhuri. Ehe. Vakanga vakutopungura zvavo kuti atete mati hamusisina ndikati heye hakuna. Ko ivo vanhu ava kudai vachafunga futi here? Eh. Asi ndakabvunza. Oh, wo machitobvunza wetsi kuti chadzoka here? Ati munamato wenyu waita sei? Wabata. Wabata. Eh, ndikati zvichareva kuti vanhu ava vachadzoka here? Zvikanzi natete vacho "Ah, Eh, Tasira kunzira. hameno ndichatetaura kuno uyo watinetaura naye. Kuna sekuru Pluto. Ndikamutaurira tenzwa kuti zvinoiti kudii. Kwamusisina here amaiguru? Ndikati ah, handisina. Asi zvandikaita ndikati handisisina. Zvapera. Zvikanzi ko ndikakupungurira iwo bhegedhe rangu rasara bhegedhe chete. Ko ndikati eh, ndakavati regai. Oh. Eh, Makutonzwira iwo tsitsi futi. Eh, kumba kwavo kuno mhuri. Ndikati atete regai. Eh, ndichawana wandichakumbira wani ndipo ugarona. Zvikanzi wo ndanga ndichiti ndikupungurireiko zvino mese aya mazuva aya nokutaura kwatichaita kwamuchaita nokuzeti zvisvike nokuzoti zviuye munenge muchiita sei Hey. Ndizvavakandiita mhinduro ndikati eh, ndinombopindawo muraini pasina kuti handifambe kana ndikakutuma imi munenditsvagira. Eh, ai vanoku tawanda manje vanofanira kukutsvagirai. Isusu tinenge tichitsvaga nekumwe vachiitawo zvavanoita mazuva ese zvavagara vachingoita kunyange tisati tisauya vakagara makangobatana Aiwa muchiita takabatana muchichengetana. Vakati ndikati ndinokutumai Isusu ava zvatinoita vakati manje. Tinototi kana nguva yapindikana yokuti vapindikana yekuti vanobika apa tinongovati ndavapinde munzira nokuti kumba iko kuye kuye takatovaisa musheya. Ai, ndizvozvo. Takatovaisa mushe. Ah, Sezvo tinotenda. zvizvo zvandikataura kuti ndiyo nhanga ruvanze mukati memusha uno kuvaroora vedu Ehe, ava amai. amai Ende vakachengeta mhuri dzakawanda. nekudzuka kwese kwedu isusu ndivo. Ataika. Saka isusu kuti tigone kuti tinorasa vamai ava hatisi kunda. Kana vamwe vaitaura zvavaitaura zvavachita nharo dzavasingazive dzidzi, aa, vakakangira zvavo pakatsvira dzimwe paini pavakakangira zvavo, nokuti chandiri kungotendawo inini zvangu, chandiri kutenda nebasa rakaitwa naAnymore, ronzwa kurwadziwa namai ava. Asi chandinotenda inini, ndiri kutenda kuti mhuri yeZimbabwe, iyemi vacho, iyemi makayamura zvikurusa, nokuti isusu verudzi wacho mukati memusha wedu isusu, vamwe vacho tiri kuzvitadza, takazvitadza kuzviita, asi imi nenjere, kana ndiMwari vakakupfekai, ndinopa kutenda kukuru zvikuru kwazvo. Nazvino apa hamusi kuvarasa, muri kuvayeuka. Saka inini ndinongoti dai zvagara zvakangodaro kusvika amen naiyo chembere. Aiwa, tinotenda. Vari kusvika kuzvinzwa mhuri yeZimbabwe. Ende Vatenda. tinotonzwa kusuyiwa nekurasika zvikuru kana kune vanhu basa rakabatwa naAnymore rinotirwadza isusu verudzi. Semunhu wese. Saka hazvitifadze, tinotonzwa kurasikirwa nemhuri yakarasika, ropa rakayeredzwa naAnymore, mwana mudiki diki wepasi pasi, nemabasa acho aakabata, kana kuti zvakabva nekupi kana nekupi. Ndinonzwa kurwadziwa, ndinonzwa kukashamadzwa. Ndinoita nguva yekuti unoita kunge munhu chimunhu munhu, hope dzinobva kana kuti wa Unoita toona zvakare, toona nekutaura nekunhengerana dzimwe dzecha dzacho dzimwe dzinyaya dzimwe dzinenge dzichiitika. Tinotongoona kuti mutoro kumuchembero uyu mukati memusha wake, ende zvimwe zvatinenge tiinhengera zvacho, zvimwe zvinenge zviri kusorera mutumbi chaiwoga, pfungwa dzinosorera mutumbi basa. Saka inini zvangu ndinonzwa kurwadzwa kana kunhengera kana kuti mukati memhuri dai kuri kunzi tinobatana, kana dai kuri kunzi tinozoita chigaro pamwe chete, toona kuti zvinhu zvinenge zvakamira sei, kana kuti pachazendawo, kana kuti kunonokorora, tozoitawo isusu verudzi womudeme mudeme kuti tinhingirine muchembere wedu uyu achengeteke. Achengeteke, nokuti kunonzi kuchengeta munhu padumbu apa pane basa. Ende chandinotenda ini, ndinotenda kuti iko vatisingamboziva vamwe vacho vakaita basa iri, vachiva kuuya unotiposhera muchembero vatisingazivi, kwaisusu verudzi tiri kutadza kuzvitione, kana kutouya, kana kutotsvagwa, kana huni chai, kana kutodii. Ah, iri huni. Eh? Kana iko kudyiwo, kana kuita sei, kuti kana kunze kuchinge kwachenawo, tongogarawo pasi, tongoitawo mudemendeme kune vanoda. Vanoda. Kuno vanodo. Ichishuwiro chendinacho mukati mehwana yangu. Semunhu akarera anofanira kudya penjeni yake. Nokutika kubvira kana pavakatakurwa vachienda uko, mau chetaya vangakohwere izvo vachiisa muduri? Hazviite. Hapana chinokohwa. Ende ipapapa isusu takatongokachamadzika nechiitiko chakaitwa naAnymore, kwokuti kana munhu wese aitadza kana kusakura, kana kuti tingadai takatouya panapa takatoshanda mukati memusha uno, vakaona mbeu dzavavo dzakadi dziri pachena. Munhu wese anga asakwanise kuenda kumunda kana kudii nekutya. Kana anga achakwanisa kuenda, tanga takutotya tichitoti kana zuva rakangodai kungosvika kana kuma3 kwekwe, makutobatira urama hwekuti pamwe ari kuuya nepano, Kuuya nepano. Pamwe ari kuuya nepano. Iko kuzobatwa kwaakaita isi, takatotenda kutoti haiwa, Mwari nemudzimu yeguruve yeZimbabwe makuru vakaita Mwari basa. Akakomborera mwana uyu. Dai kuri kusvika kuri zvino, Komana uye vanhu vanenge vapapi? Muzukuru uye. Kungotendawo nemuromo yedu kune vakatibatira uyu, nemuromo pasina chabviswa, chokungotenda kungoti aiwa, vakatibatira munhu uyu, vakatibatira, vakaita zvakanaka. Aiwa, tinotenda. Vamwe vangada kuziva kuti ari kutaura mashoko akanaka kudai ndiani. Tongo ndiani wagogo? Ndini tete vagogo, hanzvadzi yemurume wagogo. Aiwa, tinotenda. Aiwa, pakanaka. Muri kuanzwa kamashoko ari kutaurwa ka? Ah, tiri kuyanzwa. Avantaura mashoko akanaka fani. Munhu wese Zvavari akashungurudzika. kutaura izvozvo, zvavari kutaura ndizvo. Funga moyo. Munhu wese akashungurudzika. Imi makanyanya kushungurudzika nokuti ndimi makatorera kavana ava mabirth certificate sekutaura kwamaita paya paya. Mabheti ndini ndakavatoresa vachiramba. Iye zvisabhuku ndichamuvinga atete, ndichananaira, ndichada sabhuku kana kuti vana ava vabve here. Kana abvuma sabhuku, ndeda kuti vabve nokuti ndiva ndiri vanga ndichafira vana ava. Ini handina kutora vana ava. Vana vaye ndakazvara, murume akazvarisa iyo vana ava inhaka mukoma womurume wangu, mukoma wacho, hanzvadzi yavo ava, asi mukoma nomunin'ina. Asi kana kuti zvakavaipira vakareve kwakareko. Ndekwani? VekwaChitate? Kwachitate. Asi vana ava, ini kutaurwa ndoita mwoyo wangu uri kuzvifunga izvo zvatete kuti chauya, achauya mukomana aripo. Aiwa, ima hamuna kumuona mukomana anigara kuMangondo, akauya nevamasoja, Erasi. Ndinomuziva. Akauya, zvaakataura ndida kumutaurira kuti mwana wangu, tarisaoneka ihondo iyi. Iyozvi ukaanzi gora haripotsewe kangani? Kamwe chete, kaviri, ukapamhiza kechipiri wakuto ndinoda kutaura kudaro kune vakomana vekuko vokumhere. Vanonzi Ini pandichataura ipapo anenge achigona Kana kupindura Chitate. ndepachadaira nepindura, kana kuti anogona kupindura, kana kuti anetadza, kana kuti anerevera zvisiri izvo. Zvaasingazivi. Maborn free aya. Asi imi chokwadi muchitaura neni sahwira wenyu ndechekuti kudii? Takatarisana naye vana baba vana Anymore ivava ndovekwaChitateka. Zvavari vekwaChitate, chakazoitika chaive chii? Ndingobvunzawo semuzukuru wenyu muirasoko kuti ivo vakazotoresawo kana even tongoti zita rekuti Zvitsva, handiti vaishandisa kuti Zvitsva Fresh? Aishandisa kuti Zvitsva, handiti, pachitupa chake? Chitupa, vana ava vakakura vasina zvitupa. Shoko rikasvika munzeve mangu kana tiri pamusangano so, amaimi, chitongetewa kudai. Nani manje apa? Nevamatare. Alright. Vanhu, endai mutorese vana ava mabirth. Mabirth. Munebatiwa izvozvi nokuti yasvika nguva yekuti mwana asina birth unebatiwa mubereki. Ndakaenda, ndati, "Asabhuku, ini ndakuenda kupi uko kuna ava vekwanyama." Kwanyama. Ndivataurire zvinhu, vana ava vatorese ivava mabirth, vabva vatoresera chose kuenda kuye. Akaramba ndiani ikoko manje? Ko achiri vapenyu vakare vakomana. Oh, alright. Baba wacho akabva azefa uka. Baba vanga Akabva, vakasara kavakoma, vana vavo vakomana. Vakati, "Aiwa, vana ava vagare pano." Iwe kwaChitati ndo vakudaro manje, asi vachinatsoziva kuti Mwana wababa wavo. Mwana wababa wavo. Ende amai guru vepakarepo, amagireta, vakadaira iri nguva yekuzuva rakadai, ndaenda navo une vatura uko. Pasivo vana vakambogara kuBherisi, vakasigara. KuBherisi, imhuri yekwaChitate, vakazviva kuti vaivatambira zvavo kuti vana vamwana wokumba kwedu. Vaivatandanisa. Vaivatandanisa. Vakambouya apa vakavatora apa. Tiri kudimudzira pakutaura. Tiri kudimbudzira. Tiri Tiri kudimbudzira Hatisi kupedza ka. Hatisi kupedza. Vakauya vakavatora apa, akauya mukadzi wapasivho nechikochekari akavatora apa. Iye mo akaramba kuenda, akasara mo. Ava mai vakaraichiwa mudzivi, vakaendako, vakasvika vakakugara here? Asi mese makamuripo imapa, handiti makavaona vana ava vakatandanisa apa, vakauya vachimhanya nepanapa vakachiendako kumusha kwamai vavo. Kwamai vavo. Vakasvika vakaenda kumapurazi, vakasenza uko pakahwara amai vavo. Asi ndepavakauya uku kumusha kwavo mm. Vafa vana ava vakauya zveshuwa, vakauya handiti kuramba, akauya akati amai vafa mm. Ndikati ina handisviki uko mm. Nokuti imi vakauya baba venyu ana baba venyu ukuku vakakutorai apa mm. Havana kutaura kuti tatakura, vakangokutakurai mm. Imi maakudzoka mega nuko vakukutandanisai kuuya kuno sei? Aiwa, makutovhunzawo kuti sei? Sei vadaro? Ari kukutandanisai mm. Zvikanzi aiwa, tiri kudzingwa, ndisaka taya kuzokutaurirai kuti amai vafa. Ndikati aiwa, ina handina kuenda kurufu ikoko. Kurufu wacho ye mm. Chokwadi kutaura mm. Handina kuenda, vakaigiwa zvakadaro, vakasara vana ava mm. Vakagara. Vana ava vanga vari vangani vaFresh? VaFresh four. Vanga vari Vanga vari vashanu. Vasikana vanga vari vatatu mm. Kuna Eva Mo, vakomana vatatu. Eva Mo, Fresher, andauti Eva Mo na Anymore na Love More. Ko vamwe vaviri ava ndevamwe? Further More. Hapana umwe akafa. Akafa here? Oh. Vakauya kuzindiisira muno awara manje kuye kundipa, vakauya pavakazotuti vauya muno. Oho. Ndikaenda navo kuye mm. Vakandidzora nechikosikati zvakare mm. Ah, ini sori maningi, ndichaenda. Ndichaenda. Chada kuona avelem nekuti ndakambotaura navo. All right. Ndida kuti vana ava kana kuti avelem ndimi sabhuku mm. Asi ndimi maikuridzira ka kuti aiwa vana venyu ava asi vakazvawo panava mm. Vana venyu ka mavaona vana vacho pavandisvikisa here? Ehe. Zvineni ndakuda kuti vana ava vachidi vachibva muchitupa changu chekwazvitsva vaende kumusha kwavo. Kwani manje? Avo nemaeriya yese yavari, minda yese yavari yese ini sara ndeye yangu, ini muridzi wenzvimbo. Ivava vanene wana zva uku Kwachitate uku. Iyezvo atete ndezvokufunga mwoyo wangu kana ndakanga ndakati zii kana kumafo kuye kumunerara mm. Fanike nhasi handina kurara kamangu pese pamakadya sadza mm. Handina kuita mhosva naro sadza mm. Mwoyo wangu waifunga izvozvo nekuti ndakazvifunga masikati kuti ndezvandinoda kuita. Ndati ndichamirira sabhuku akabva kumusangano mm. Ndakutaura naye ndizvozvo. Oh. Nhaka zvino vana ava ndakazvariwa mwana wacho iyeyo mumwe chete. Fresh. Furesha. Ndiyo Fresha, ndiyo kwachitate. Ndiyeyo. Ehe. Ndiye kwaakazo, ndiye kwababa wake. Ndiyo kwababa wake. Havasi vekwa ava vana vake, vana vake. Vana vake Fresh ava. Vana. Vana Anymore ava vakuzokusvitsai apa. Vakusvitsa apa ende vakandikwegurisa nyaya yezvitupa nemabhedhi. Nyaya yanga yakatangira pana baba vavo. Fresh akanga ane chitupa chekwazvitsva here kana chekwachitate? Ah. Uyu waiva nechitupa chekwachitate. Fresh aive nechekwani? Pana baba ah, akatangira uyu akaenda akatorana nokuizisa uyu mwana. Handiti pamutemo vanenge vachiti baba vaFresha ndo vaifanira kumutoresa chitupa? Tata vapaka kuti tichiti kuti mwana unaka enda kwabhururu vako vakudini, vakutorese. Vakutorese zvitupa. Hanzi vairamba, hanzi munotiuraya. Ah, makore iwayo vaiti munotiurayirei? Hanzi ukatora vana ava, kana anotora vana ava tinourayiwa nevakareko akareko kwavoka. Vaiurayiwe nani ko tatikatoresai vana zvitupa? Ko iyo zvaizotyisa seiko? Nhaka yacho haina kuitwa pamutemo here? Yakaitwa pamutemo. Handiti zviya zvinonzi azvitsva sekuru zvitsva havasisipo, handiti ponzi nhaka ngaichiita se ngaichigarwa, handiti tobva zvaitika ka? Vanhu vese vakanga vasipo here vaakuramba iyo? Iyo pakutangisa kwayene iyo iye azvitsva vacho vakagarira nhaka kune mwana wokunowo futi Ikoko. Ari kwachitate ikoko. Kwachitatu uko akazowana azvitsva vagarirawo nhaka yevakadzi yababa mukuru. Saka vaivatsiridza ka. Ndibaba mukuru vapa vazviya muzita mucharirangarira. Vakanga vaine akadzi vakagarira nhaka. Morosi. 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 Morosi kauyi. Ndokuno kwazvitsva kuno. Ndokuno kwazvitsva. Saka izvi kutaura kwatiri kuita anoshandisa seneme yekwazvitsva here kana kuti yekwachitate? Ipapa anenge ari kuno. Morosi haisi Nyadimbo here? Ari akanzi Nyadimbo kako. Nyadimbo isikarudzi chaiyo yatinayo tese. Oh. Ndokwaakatora. Saka iyo imba iyo ndo zvese zvakangonaka ka, hatina kuramba nhaka idzi. Aiwa, hakuna kuramba. Hatina ramba nhaka. Ivo vawande pakatiwo iva vakareva baba wavo. Vekwachitata. Kwachitata. Ava vakatorawo seimba medu takutorawo. Ndipo vakazouya ndokufarira imimi. Ini ndingati pizoma. Zvino takuenda kaisiwa pa. Makaigamuchira sei kunhaka yacho? Maidawo here? Hakukwanise kuramba. Pakuti vaiti dunzva apa rechirume apa, rechikadzi apa, unenge uchinzi hapana ikwa muneramba. Munoenda kupi? Asi munomwe here wamuri kuona wamakuda? Wamakurambira rudzi rwedu. Ndezvavanenge vachiita. Ndozvavanenge vachiita. Apa imotarisa kuti mazvitsva mabereka vana vanga nofunga vaitwa vanga 7. Vanga vari vangani? Kwazvitsva vanga variko. Vanga variko. Kwakuna Trust. Oya CD. Teti Eras. Teti Grace. Teti Kudzai. Teti Mirita. Sherina. Teti Varuri Sherina. Sherina matamutaura. Vanga vari kutomuwedzera. Sherina. Sherina ndochi 7. 8. 8. 8 wekwazvo. Uya akafa, uya akafira tiri papo. Mukomana. Waiti waSerasi. Wokutanga. Silas. Silas. Oh, sanga vanga varipo. Shuwa kuti uzoti waita vana vese ava. Ko ipapo vanga vadiko kuti zvakwana 8 ava vana achigarai naye vachiregai kugarwa nhaka. Aiwa. Vakanga vakwana. Amenoko. Kara vaimboti vakwana. Saka chandinozobvunza manje chekuti ivo vazoti vari kuzviziva nhaka yaitwa mwanakomana fresh aita se azvarwa panhaka iri kuzikanwa nevanhu vese, ivo uchiramba kuchitoresa mabhethi. Chokwadi vakaramba. Asikana. Kana sabhuku anga ari papa anokudaira. Anodaira kuti vakaramba. Miririra ndini. Tikaenda kuGuruve. Tikaenda tikatora bheti romukomana wangu akafa. Akafa. Akasiyira akasiyira fresh. Ewe. Tikaenda ku fresh ndiakasiyira. Guruve nasabhuku. Nasabhuku. Na baba washeka ava. Ndivava vakatora vakatowa nasabhuku kuti ndovanga vari witness. Uyai muzepupura, uyai mupupure kuti muzepupura. Ndokubva taenda varume vaviri. Ini nevana vangu ndokubva taenda kuGuruve. Iyeyu mukomana uyu akabva atitiza kuGuruve. Takazoya tomutoresera apa paguru pachikoro. Nasabhuku. Chokwadi sabhuku akamiririra. Kuti zvinakeka. Akati chokwadi munebatiwa. Vachiramba vabereki vacho. Tikasvika apa. Uko akatora vakatora. Tikazopedzesa apa. Ndiye nyaya chete. Vakaramba vekuku. Zvino nhasi vapinda bishe. Rei manje. Rakariri riri kunetsa ka. Iro rekwa Anymore irori. Rekwa Anymore. Harisi kuvabata kava nekuti zviri kunzi Anymore ndokwazvitsva. Heka. Manje kana vakadaro. Kana vakadaro isusu toziva tiri vamwe chete. Hapana pai. Asi zvavo iyo kudaro kuvengana. Asi vanhu vacho ava tsaka yacho imwe chete, vabereki vamwe chete. Oh. Vakaberekwa vakomana vacho. Eh. Uyu ndokuzoti uyu mukomana uyu vana vake, uyu vake vana, uyu vake vana. Ibachi here? Pane machi here va? Ko baba vaFresha vasati vashaya ndo vakaramba here kutoresa vana birth certificate kana kuti vamwewo vanin'ina vavo ndo vakaramba kana vakoma vavo? Iwe waitoresa seiko waiva nechi? Amen. Iye baba inenge baba waFresha. Vainzi ani kwazita ravo zve? Yani James. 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 Ndo vanga vari baba vaFresha ivo. Hamuseri chaivo vakaramba atete. Kuenda kwaGarirea. Munoziva kana paakafa inhingi Fresha uku vakaramba, ndakavainga Amuseri ndikati Amuseri kamwana wenyu afa. Kujeri uku. Kuchikurubu. Vakati handina mari, handina mombe. Mwana wavo iyeyu uyu akari akabatiwa uyu akataura kuti ini mari yandinayo ndeyevakadzi, haisi mari yeku inoshanda chimwe chinhu. Achireva baba wake? Mwana wavo mukomana waMuseri. WaMuseri. Ana Dracos. Ndakaramba. Akati ina handinai mari. Mari yangu ndeyakadzi vangu. Ko anoenda ikoko kuchikurubu ndiani? Ndiani? Asi ndakaenda dari mazuva ano ndaikusvika. Ndaibonyewa nemota kare. Asi kandiye Dracos ndiye akanga anyoreswa naFresha kuti ndiye hama yangu. Ndakanga anyoreswa. Akaramba. Yakanga anyoresewa chokwadi iye muri kutaura. Zozvarwa zvino ndivo vari kurambana nenyaya idzi. Ndakaramba akati handina mari. Asi achitoziva kuti munin'ina wangu. Munin'ina wangu asi mari handina yekuti ndiye ndikamutora. Apa kwanga kuri kurwadzisa kako. Achiramba izvozvo. Tizvionere kwakareko. Kukauya mafoni kuGuruve uku ndikaingiwa kunoku kuzotaurirwa nemapurisa. Ndizvozvo. Ndikasumuka ndikaenda kuGuruve. Ndikasvika kuGuruve ndikapiwa tsamba mapepa. Mapepa acho izvozvo akatibharauka manje. Ndikapiwa mapepa andakafamba nawo kusvika kuchikurubu. Noku anzi kupirizoni. Kuprison vanoti kuremand prison. Prison ndakakusvika. Makakusvika. Kuva. Amen. Ini. Ndokuenda ndakatengesa bhero rangu randikanga ndarima retonje. Ndokuwana matatu. Asi ndakakwira. 300. Vana vese ava vakasara. Konai makomana kanjani? Asi pamakasvika makaona vigwa iyi. Vakandwa vaiswa mugomba rimwe chete vari safe. Ndokukwira. Ende. Ndokusvikonzi aiwa munhu takatoviga. Ndokuenda ndokusvika ipapo pachinhano chacho kuchikurubu. Ndokubva ndanhongana nemwana waJesinau. Jesinau mupurisa uye akabva andiziva akati amai Wajenji. Mauya kubva kuGuruve mauya nani? Ndikati ndega. Zvikanzi akomana vaye uye mukomana uye mukuru futi kusara achirehwani mo kusara asarire kukusheya kukuperekedzai muchimira naye pamakamira. Ndakati aramba. Akanzi ndini mwana waJesimeni. Ndakambogara mugota chaizvo. Zvino kuno ndekwandiri. Ndikati i Mwari anosimba. Ndiye akazi ndarakitawo mafambiro acho andakafamba pachikurubu. Imba yandakapinda kubvira kupinda pinda imba yezuruwa ndipinda yezariwa Yezariwa. Ndopinda munomu Yezariwa. Yezariwa ndipinda iyi yezariwa yepinda iyi yezariwa futi. Amai mwana Kaitye madhu acho achirira ipapo kana chaimbotya kuvhunduka kuti hanzi ndinefa eh. Ndandisisina basa nokuti ndinefa. Maitera kamwana wenyu eh. Dazimata kuseri kwamatemera. Dazimata kuseri kwamatemera. Chabuda chirungu eh. Ndokusvika apa eh. Zvikanzi apo. Ndigara ndipa ndakapiwa bhutsu dzake nebhachi rake netarauzi zvaisiwa muchipepa bag, ndokubva ndapiwa zvikanzi ndembatya dzake idzi. Akafa zvino kana kuti muwane hamuchamuwana nokuti pavakafa vakafa vanhu ava vari 6. Pavakafa vari 6 vakaenda kaisiwa panzvimbo imwe chete. Vakavigwa nemabhanditi. Ko kumuka ehe, taurai. Ndikati o haachawanika, zvikanzi, ndikati ko imi makazi ndichairirei foni muchiziva kuti imi mavika? Mubvunzo wakanaka kwa. Zvikanzi ah, tanga tisati taviga nokuti takambokuchairai pakutanga izvo ramarimwe zurayo, tikakuchairai kuti mwana munhu mwana wenyu wafa nokuti aipupa, saka takakuti ndakati aa, munenge makataura kuti musauye. Nekuti tapedza nazvo. Tine viga kuno. Zvino ini ndakarega kuuya, ndakawesta mari apa ndeziya kupi kwandinoenda kana ndabuda muno. Inzvimbo itsva. Ya, handikuna kwandinoenda. Hakuna kwandinoenda. Zvikanzi aiwa, tokuratidzai kwamunoenda. Apa munombotanga kuenda kaona kupirizoni uko. Zvino ipapa vakakwanisa here kukuratidzai guva remwana wenyu Fresh? Vakaramba, vakaramba, vakati kure kure uko. Ko havana vanga vasina mota here? Hanzi mota hadzichakwiriwa ka, mota idzi dzaikubatsiraiwa kare. Ko ndiyo nguva yenyakanyaka yaperawoka. Akati hatichakubatsirai zvakare, taikuyamurai kana pa kupirizoni uko titsvaga vataura kuti tienda kupirizoni, ndivateda kukukumbirirai kuti mukwire. Mukanga maenda kuye munouya moburisiwa pano pamakwirira panapa, ndipo muchazotsvagiwa vanoenda kakuisai kupi. Ndokubva nda futi. Saka pane nyaya mbiri apa yekuti mwana wenyu Fresh hamuna kuziva paakavigwa. Vakaramba, vakauya vamwe mapurisa nomumwewo akanga abatiwawo mwana wake akanga aitawo saizvozvo, vachitaura kuti taurai kuti zvakati. Ndichitaura vakaramba, vakati hatigoni kukuendesai kuti munondo Munopa akaigiwa kure uko kuchimufambo. Famba. Zvino hakuna mota inoenda. Hakuna mota. Handiti paende paiva nemotokari iye yakatanga kuuya yaitakura vanhu. Tikarambiwa. Ya, muturikidzana wenhamo wega wega, nekuti tiri kubva pakuti ndinokunzwirai tsitsi nekuti pekutanga vaJames vakaramba mutoresa birth certificate, mwana obva aenda kuprison, obva afira ikoko, mubva marega kuona guva rake, mozotoresa vana vake mabirth certificate, vana Anymore nana Evermore, vana naLovemore, mavatoresa mabirth certificate. Anymore ozochitanga kuita nyaya dzake dzozokusungisai futi. Ai, ndakatambura. Ndikukunzwirai tsitsi. Nditi muri kuzii ndakatambura ipapo. Iyezvi ndinoona ini zvara ndinofa, taurirei ndikati dhi. Taurai neni. Ndofunga ava newo kwangu kwangu variko. Variko. Kwakasara vana vahanzvadzi yangu nita majaha vakare vakanga vari mupurisawo mumwe chete asiri mupurisa, ndokuzoita vana mudiki mumwe. Womumwe womukadzi mudiki wehanzvadzi yangu mm. Kune vakomana vanoita vatatu mm. Asi ava vachafidza ndine vanhu ndikatifanikana akomana ivavo eh. Ipo mune muchirachiko munekwa mune mapfidzaneko chi vachatanda botso ingozi here yavakaita eh, vanopfidza ne ah, eh. ah, inezi vakangozi kwanditi chinhu chinhu chinopinduka manga manga iri zviri zvinhu kwazvo eh, ichizeva ngozi ichizova ngozi zvinhu zvinopinduka semanga manga chizeteme chizetisirisa munhu mm. asi mune zviziva eh. imika imima ndimi varidzi makuziva ah, zvese muchataure ngano ka zvimwe zvacho tinorasika nokuti zvimwe zvacho hamusi kutidzidzisa ka imi aiwa ndizvozvo eh, saka shungu yenyu imimi ndeyo dai kwava kuri kuti muri kutinzwira tsitsi isu vana mukanya vekwazvitsva vacho handiti muri kutinzwirawo tsitsi kana kuti nevekwachitate vacho muchiripo kudai izvi hatingarambe tichiturikidzana matambudziko matambudziko ah. Tokuripirai sei imimi pakuti pakukukanganisirai kwatakaita toziva kuti panonetsa kubuda asi iwo mashoko amatotaura ekuti vachapapfidza ichokwadi chero mukasataura sei mukaita sei ngozi inongoita sei inongodzoka nekuti zvinhu zvemukadzi kana zvinhu zvake hazvibatwe asi ipapa apa aigona zvake kunge aigona eh. Achizvitaurira ka eh. Anenge achigona eh. Ah, anezvitaurira asi fanika ava asi varikutaura zvavataura pa vati chiko ndavapodza Tataura kuti ah. neshuro taifanira kuti pavakatakurwa pavakaenda uku mapurisa he takasara isusuwo vemusha takangoyo takangosakurawo mbeu dzavo kana kuti eh. Saka zvino apa takazvikoniwa nekuchoka kwanga kwakangoitawo vanhu mm -hmm. Nokuitawo zvipi yaendi payanga asati abatwa ka eh. Saka hapana munhu anga akatambanuka eh. Saka isusu takutongoshura kuti kana takororawo anongonzwawo kudowo mm. Anenge ari mukati mazviri murudo murudo mutsitsi tinongoitawo mudeme mudeme mm. Tevapo zvake mm. Ayo ini chandiri kuda kuti ambuya vanditaurire nokuti vataurira vati ndikati chii ndikati d aiwa pakaoma ndo pandiri kuda kutsvetera ambuya kuti muti e, soko vanhu ava ngavandiripe zvinoti zvinoti ndichiri mupenyu upenyu huvarerukire iye zvinezvi vanhu vakunyora mawiro ka asi munotaura nemuzukuru wenyu kuti e, muzukuru wee mukanya kana ndati d sekutaura kwamaita ndisati ndati d kana vachikwanisa ngavauye vadai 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 taurai neni chimwe chacho chiri kuitika ndikubatei murume mm. Ndechekuti kana kubvira kuvana kana kuchii saka kana kuvana vacho vamwe vacho havaino vacho vamwe vacho havasi kutozombouya saka hairegedze kukwira bp inokwira eh. Ndakabereka ke eh, saka vana nevana vavo avo kana vasingawanisika zvakare padanda pacho apa eh. Inini ndiri mukati menhau dzakadai zvinenge zvichirevei akaoma ka ndapabata dzitaurira kupi mhuna saka vaibanza vachitaura kuti ndikangoti mm. Apa ndibuda aya madimikira eh, tiri kutodimbikira kureva kuti apa pane mutoro mukuru vakangofa pane mutoro mukuru mm. Watichaona ndondo zvakare nawo mm. Nokuti uko nokuko dzokuko nokuko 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 vari kutaura vachiunganidza pamberi pavo mm. Munhu mukuru munhu akabereka eh, handiti kana akatenzi kana kunyange kuva kana kunongedzwa uroyi nemumwe kana kukatase hapana munhu anemboita ndipumha mwana asiri wake saka apa isu kureva kuti isu tinenge tirimo kwokuti handibuda apa mm. nderudzi tinoona ndondo asi kana vakudzoka vanodzoka riri bangarira kuvana vavo nevazukuru vavo ivavo mm, kuvana vavo nevazukuru vavo mm. Kangaidze vamwe vacho ndivamwe vanhu vacho vari kutaura mashoko asirivo saka ipapa pa manje ah, handipaone pachitiitira eh, ah, mashoko aripo eh, aripo chokwadi nokupabhurikwa kumwe kwei kwakaitiwa kwekwe zvimwe zvacho zvisirizvo ah, zvinonetsa E, mashoko anotaurwa vanhu vanokanganisa vanhu vanotaura zvisakarurama e, imi muchasiya maudza vekwenyu kuti kudii nenyaya yemusha mazvitsva iyi. Vakatotaura izvi svondo ratapedza papana bhuruwa wanga aripo rakatouya panakaita mazuva maviri mamene maviri. Oh. Eh, ah, saka ndaita mhanza kai, ndauya iyi ndeyesvondo yakapera kai. Pakambouya mukomana apa, kwakauya wechikadzi. Saka papo totoziva toti zvakatoendwa. Vakatotaura. Ya, neniwo nhasi ndiripo, vanondiudza makava mati. Ndati kwapa, asi ndiri kutaura. Eh, ndo zvandiri kutsinira. Chataure chi ndetsanangura kuti kudii kunokunda ikoko, ndikuda ndiko kwakutaura kwacho kakareko. Aiwa, ndondo ichaonekwa apa kana ndondo yevapenyu neko. Inini changu, vanhu vazvinzwa zvekare kuti chi mapiritsi hapasisina. Chikafu chiya chachaka chakapera, kwozouya vanenge vaine shungu sezvavakamboita pekutanga apa. Aiwa, ambuya vari kuisa chikumbiro, handi ndo zvatataurirana panapa. Zvangoitawo sezvineiwo kuti tasvikawo chichiita sei, chichipera. Isu nhasi tangouya tiri maoko. Vanhu vemhuri yeZimbabwe vanowanza kuti, "Ah, ko imazuva asiyire chiko?" Ah, isu patakauya pa takangokwanisa kusiyawo nyama kapaya, akanotenga rusa. Akatenga rusa chi? Nyama. Ah, asi ningi anzi chiiko naimi minzi? Hameno zvaakatenga ikoko. Isi takangomusiyirawo mari, tikati chi dzakagayiwa ndodzoda kai mazino apera kamukanwa zve. Ndakatadza kuidya nesauti. Ndimamaisa sauti yakaona? Aiwa. Makabikirwa naniko? Akabva ati yakaita kuwira sauti, kuteukira imomo. Hameno, ndakatadza kuidya nesauti namwari. Yaitika ndembodai mvura. Kusuka sauti yakayadirwa zvesho apo kune nzara. Imvura. Akomana. Akomana, takadya. Ah, zvakaoma. Hapana kuromora. Tinotenda, takaidya nyama. Aiwa, tinotenda zvikuru. Tinonamata kuti tirambe tichiitawo pane zvatinenge tawana. Tinoramba ukama hwedu ka, hapana kurasana kwatinoita. Tinoramba tichiuya kwatiri kurewo, asi toramba tichiuya tichikuonai. Mune muchindiona. Ayo, tinouya tichikuona. Zvamaita aye, ndanga singamboziva kuti mungauye. Eh. Ah, kuchatouya vakawanda. Ndanga ndingazvifungire. Kana pauya Rusa achitaura, tati, "Ah, vauya." Zviye zvaukambotaura kuti vakati tichaudzoka kuuya kuno. Aiwa. Imwe zvimwe zvandaa ndakangamwa ndezvekuti vanhu vane makuhwa kana ndakambokuudzai kuti vanhu vane makuhwa. Vamwe vanotaura kuti kuramba kwakaita aJames kwachitata kuti nditorese mwana birth certificate, vanoti imimi muri vaviri makanga musina kuwirirana kuti Fresha uyu, vachiramba kuti Fresha haazi mwana wangu. Akambotaurika here mashoko iwayo? Aiwa, havana kutaura. Havana kumbozvitaura? Havana kumbotaura. Handi kupa makuhwa munhu akafa. Kana vakafa nezvavo, ndezvavo. Havana kuramba kuti mwana uyu ndewo, haasi wangu. Ah, ah. Havana. Havana. Zvino vanhu vane makuhwa, mbuya, zvaitaurwa ipapo. Chiregai kamu. Kwapa pavakambo iyo mwana wamuseri uyu Wamusera. Akauya akavatuta apa pavakanga imba iri pazasi apa. Apa pazasi ndipaiva neimwe imba kapa, ndiya vaigara ka vana namai vavo ka. Akavainga kuzi vatakura muroora wavo vakatuma kuti enda watora anelai, akauya kuzovatora. Ah, kana vanga varamba ka, vane vaudza mhuri yavo yese kuti haasi Haasi vedu. Haasi wedu, saka havaizokwanisa kutora. Akagara kupi iye uyu mo uyu aigara pa akambogara fani pasekuru ake. Pachitate pamuseri ipapa. Kugara kwaPasivo. KwaPasivo kugara. KwaPasivo kakakugara uko. Nevana naamai vacho. Hanzi izvo, regai ndipedzise nyaya yacho. Vanhu vari kuti hanzi izvo ivo vaJames vakaramba vari vapenyu kuti iwe zita renyu kutanga zviya ndinonzani zviya? Yani? Renyu imimi. Inonzi Norika Zvitsva. Ehe, vakati iwewe Norika, ndiri kunzwa kuti iwewe pane wauri kudanana naye kwachirweni, saka mwana uyu haazi wangu uyu wauri kuti Fresh. Ndiri wemakuhwa ka. Eh. Makuhwa makuhwa. Makambonzwa nyaya pano? Vanhu. Ko kwaChiruweni kwaChiruweni hapana china vapotsa. KwaChiruweni kwakanga kwarorewa muzukuru wangu mwana wahanzvadzi yangu mwana wababa mudiki wangu. KwaChiruweni ini ndakusenza kwaChiruweni kwaiva nani? Vana akomana vese vakapera asara ndouyu akada aripo. Kune akanga ari mupenyu ainzaniko ji ainzaniko ndamboritaura zita racho anzani ainzaniko ari kunenedzerwa wacho kuti ndiwo wamakanga muchiwirirana naye ndo ari kufungidzirwa kuti ndiye akazokupai mwana anonzi Fresh ndo zvakazoita kuti James arambe kutoresa chi vana chitupa zvitupa makuwa makuwa Rege. Kana dai ichinzi munegara kunoku uchitaura nasabhuku uchifeyana nasabhuku aikutaurira. Hanzi ane rege kuna ainzi rege here ndakuenda ndichikanga mazita racho. Nanzwa. Vekwana vekwana Chirweniwa kwaive nani nani. Higi ka ndebaba wanhingi ka waigika ka. Higi rabuda zita iroro ndora ndiri kufunga iroro. Hanzi izvo imimi naHigi. Mazwa vanhu nhai. Mamuriso. Vachienda kataura nhai mazvinzwa ka. Hanzi ndo yakarambira aJames kuti vatorese vana chi chitupa. Nekuti vaisuspecta imimi kuti maita se maita gumbo mumba gumbo panze. Panze. Kana kana. Ndakatoikangamwa pese patati tichitaura pasaka ndazoita rega ndibvunze. Makaritauriwa kwakareko. Ah, vanhu vane makuhwa. Kodi waye kaya. Iri kubva panyaya yekuramba kutoresa mabirth certificate. Ndopayakabuda parizobuda guhwa iro rekuti chavairambira James kwachitata ava inyaya yekuti vakanga paine makuhwa. Paine makuhwa. Guhwa. Pasivha akatorere vana vadzisiri hama dzake. Ko pasivha aka abapo asi wake akaenda akagara uko. Iye pasivha asi ndiye akatambira mhereka uyo mbonano. Pana Eva Moka. Pana Eva Mo mari yakabviswa na evidence pano yakadyiwa nani haina kudyiwa napasivha. Right, right. Ipapo pane nyaya. Mati chii mimi? Eva Mo aroorwa. Eva Mo ndiye chete akaroorwa here? Asati aroorewa zvake. Asi tsvakirai kuno yakatambirwa kwazvitsva here kana kuti kwachitate? Yakauya pasivhu wacho akatambira mari yacho agira hapana. Pasivhu ndiwo kwachitate? Eka, asi ndiye mwana mukuru uyu anga ane mhondoro. Eka. Ndemwana wa Dai yakanga iri yekwazvitsva yaifanira kutambirwa kana naErasi nevamwe nevamwe handiti? Eka yaitambirwa pano. Kana vepano havaizive. Vakaitambirira sei? Vakata kombopo ivo asi wavo vakatambira sei mari? Ini kana senda handina, kana chandakawana handina. Ini ndakachengeta vana. Kana senda handina. Vakatambira apa. Akagovana newakare iyoyo. Wakare. Kumba haisi yawo mari yacho vakatambirei. Ayo mapedza. Akatambirirei. You are clever. Amukanganwe. Amukanganwe. Aiwa mandijekesera. Ipapo mapajekesa. Ini ndiri kuzvitsikisa ipapa ndiri kuzviisa pasi. Kana pane zvinokuwanai sekutaura kwamaita kuti ndikapati go ndinenge ndine ruzivo rwekuti ambuya vakataura neni vakatondiudza nyaya vakatambirirei mari iyi uye vana vakambovatambirirei vakagara navo mumusha imomo. Vana vakachengetewa vakaziva tora zvakare vana vovatandanisa futi. Uye sabhuku aripo anotsinira. Anetaura ndanokutaurira chokwadi zvanzi kutaura izvi. Iye sabhuku Vheremu. Sabhuku Vheremu iye uye mukomana uye. Akanga akauya akagara pana baba uko. Ndipo akanga akagara. Kana musi wavakauyisiwa pano nevakatakuhwa nechiko chakati. Vheremu anga akatosvika akazviona. Iye zvavazivi kuti kana vachitaura zvisiri izvo vanobatwa nazvo. Handiti vanobatwa nazvo izvozvo. Vanoda kubatisiwa here? Vanoda kubatiwa here? Bvunzai. Ndototamba zvangu nemwana wakwaipa. Iyezvi atete iyezvi ndakazvifunga marimwe zuro. Mambodaro e. Ndakagara apa, ndakati ndakasumuka apa, ndokubva ndati, "Ah, ini zviri kutaurwa izvi nde avheremu ava variko." Ariko. Ndokubva auya mwana wavo aitengesa mutsvairo iyo. Ndokubva ataura kuti amai vaenda kunhamo kumuseka, baba hakuna, vanhu vakaenda kumusangano. Ndakati, "Baba wako hakuna?" Akati, "E." Ndakati, "Alright, ndanga ndichiti variko." Iye haana kubvunza kuti kosei. Ya, ndiri kuda kwaavheremu vacho, ndida kuvataurira zvinhu zvandiri kuda kuvataurira. Zviri pasi pemwoyo wenyu. Avheremu ndimune zviya zvese. Kuuya kana musi wakauya vana ava pano nechikochokari, avheremu anoziziya vakauya nei? Vakauya nezvokudya, handiti? Vakauya nechimugoro chavo chirefu refu izvi zvinenge zvidhiramu zviye, asi chii chete nebhegi rembatya nemagumbezi avo chete, havana chavakauya nacho. Vakauya vakadya pano, vakaona pano paine kudya, vakadya pano. Ndiani akauya nezvinhu zvokupa vana? Kuremerwa kwi. Hapana. Ndikabika ndari yangu panapa, vakaenda kuchikoro vana, vakambodzidza ka. Futi, vakamboti dzidze, alright. Vakambodzidza ka. Muchishingirira. Ndichishingirira kuti ungagarewo ko vaneze havachanyorehwawo tsamba. Vanoverenga. Woti wonyoresa, wozoenda kaverengesa. Aiwa, ndakabika wawa wangu, bika ndari. Paibikiwa ndari iye yekubika masikati aya wawa, vakauya muno vanhu shu vechitenga. Ah, Hazvina mhosva, zvapera. Zvapera. Ya. Aiwa, hazvina mhosva. Aiwa, tinotenda. Ringaakomborere iye Mwari akarega kundiuraya ini. Upenyu hwangu ini handina upenyu nomumwe munhu kuti ndaakandipa akandichengetesa upenyu hwake. Ah, ah. Ini Mwari ndaane upenyu hwangu ini. Zara anondifunga izvozvi anongodzura kavharofu. Ndizvozvo zvino kana uchiteedzera kuti, "Ah, ava he vakararamireiko?" Kurarama handina kuti Mwari wacho ndakati Mwari ndiraramise vamwe vachifa. Ah, ah. Ifavour yake. Ini ndichisara, kwete. Mwari ndiakandiraramisa. Mazuva angu yaakanditarira haana tiadi akwana. Zuva raanekwana ndiri kuenda. Manje vechizvino zvino vanenge vachiti iwe wasara ndiwe uri kupedza vamwe. Eka, ndezvozvo ka, hanzi ndiuri kupedzamo. Zvino kana wandibata ko, inga vazhinji vakambokatama nguva yakapera iyo vachibuda vakaka muroya muroya harara muroya hararame. Ndikutaurirei, muroya hararame. Muroya hararame, muroyi. Ah. Ede. Aiwa, ndapanzwa, ndatenda makurukura. Ha, nhasi takurukura mashoko, tatakura shungu dzenyu, tadzinzwa kuti ndikataura nasabhuku anoziva nyaya yacho, vana ava ngavadzorerwe kupi? Kana vabvuma sabhuku, chokwadi ndiri kutaura iyezvo, ndiri kuchokwadi, chokwadi chaizvo izvo, Mwari chaiye. Ndiri kuzvida izvozvo. Dai ichinzi musi wacho iwoyo wandaida kutaura nasabhuku, makumbo angu anenge akanyevenuka rakati nedzimbe iri. Ndinongomuka zvishoma zvishoma, kana ipapo pandinomuka zvishoma zvishoma, zara ndine ndikamunzwa kuti auya sabhuku. Ah, nekuti zvinhu zvanyanyisa. Tichatuma Rusa uyu aende anovadaidza iwo, ndo vambouyawo vambokufambirai kuti ambuya vati ndoda kutaura newe, chiuya kuno, kuti musamumirire kuti mumuendere imi, ivo vambouyawo kuno kuvasabhuku, vosvika voita se vokurukura. Zvoti dai ndaiwana peturu ndaiuya mosikokurukura ndiripo. Pamwe musi uyo ndiye ndatambira ndiye ndine shuka. Eh. Tichibika tichimwa Tichimwa eh tichimwa tii muchikurukura. Chokwadi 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 izvozvo. Nokuti izvozvo shoko iri ndakarifunga pakauya muzukuru wangu wakare akaenda marimwe zuro. Eh eh. Zvaakataura zvakatauwa nehama dzacho. Ah, ndakati ah, akati atete tiri patenda kurunyaradzo tine nokutarisana here ikoku nevamwe Kunyaradzo yaGrace. YaGrace. Ndikati tinoenda tinonotarisana manje ndakati ndakamuti ini handimhorese vanhu ndomhoresa vanobva kuHarare vaye vaye hama dzekwedu nevaye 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 asi ava vakari vanove mudzimba ava aiwa ndamhorese zvikanzi ah kana ini handimhorese nekuti mashoko ayo akanditaurira akandidzipa. Ndakati woo aiwa izvo kangamwa wozofunga mazuva ekuenda nekuti mazuva achiripo. Kana vakataura ivo vakataura kana iyeyo wakareva ah, tinonomuona. Ndikati dai zvanga zvichigona akanga ari anga ari mazuva angu aye ekuti gore rakapera. Paizotambiwa ndamukikiridza. Kungosvika Mwari, kungosvika ambotanga kurutsa. Pamwe angarutse yaakasiya. Ambuya maita basa. Ndinotenda shuwa. Ndinotenda nekudurura nekuvhura mwoyo wenyu muchitaurawo naMukanya shungu dzenyu nezviri kukurwadzai. Eh, ndazvibata. Ko zvandataura kana yava eh. asi vazvinzwawo. Vazvinzwa tatozvinyora pasi ipapa. Eh, taita zvekunyora chaizvo kurekodha. Zvekuti hapana anozoti. Apa tataurisa asi ndakunyimai sadza here? Ah, zvino vanga mato riri kudyiwa neko? Eh? Riri kudyiwa nei? Mabika neko nhasi asikana? Asi muriwo asi ndakutaurirai kuti Saka muri kundiedza pasina here? Munoda kuti titemure here? Totemura netika. Ko tiyese kana shuga kana mbichana izvo zvamusisina. Hamusisina. Aiwa ndoshoko. Kuti Ndoshoko randanyanyofambira guru nekuti toda kuti mudye muwane mapiritsi. Oh. Eh, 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 mapiritsi amunonhingirika imimi amunonwa acho ndeechi chirwere chipi? Ndee BP. BP. Oho. Machena. Oho. Machena aya. Oho. Hatina yekuchinjiwa isu. Hamuna kuchinjiwa. Kuchinjiwa isu. Alright. Vamwe vakachinjiwa vatoenda navo vakachinjiwa vachiisiwa tiye. Vamwe vakaisiwa teeroka. Vamwe vakaisiwa tiye tema tiyeka. Vamwe. Zvinoisa hatina kubvira kuchinje yaya. Hamuna. Hatina. Aiwa, aiwa regai titsvage vanhu vanogona kutiwanira mari yekuti mugozonotengerwa mapiritsi. Ndoshoko randauya kuzotakurawo ndingoriwo mutumwa wekuti ndiendese uye zvino hazvichanetse kutaura nokuti paya patakataura mukati handina chandinacho pane vakaunza. Saka tisina kutaura paya paya takasiya nyaya yemapiritsi. Saka taakunozvibatanidza zvese kuti chikafu nemapiritsi nokuti kuti mudye mapiritsi mufanira kunge futi madya. Saka zvese zviri zviri zvinoita sei? Zvinofambidzana. Aiwa tinotenda. Vateereri ndivo gogo Noriet ndizvo? Norika muchandirege. Vateereri ndivo gogo Norika Zvitsva vatanga tichikurukura navo pano. Aiwa vapa kutenda kuna ava vakatambanudza ruoko rwavo vakavatumira grocery ravakavatumira. Vanoti aiwa ndakambenge ndichidya mazuva ese asi zvazosvika pakupera chimwe chiri kudiwa mapiritsi. Shungu yavo zvekare ndeyekuti vakashungurudzwa nevana ava vana Anymore Zvitsva, tongoti Anymore Zvitsva semunhu mumwe chete nezvapaakavapinza napo pese apa ari mwana wavo vakashingirira kutoresa mabirth certificate vachiti waagare zvakanaka asi vataurawo. Zviri pamwoyo pavo kuti Anymore haasi surname yaari kushandisa yekuti Anymore Zvitsva haifanira kunge achishandisa kuti Zvitsva, aifanira kunge achishandisa kana kuti yekwaChitate kana kuti Chiriseri, ndizvo. Asi hazvina kuzoitawo saizvozvo, varambirwawo nevekwaChiriseri, vekwaChitate vacho kuti vatorese VaChitate vakaramba kuti vatorese vana chitupa kubva kuna baba Fresher nevana vavo, vana Anymore, vana Evermore, vana Lovemore, zvichingoenda zvakadaro. Saka tiri kudzidza kuti surname iyi iri painofanira kunge isiri, asi ambuya vakazviita nerudo vachiti vana havangagare vasina chitupa. Asi chatangoti kudzidzei nhasi ndo zvataura zvese, zvataurwa zvese nagogo, asi imhuri imwe chete yakagarana nhaka iyoyi, asi kune imba imwe neimwe imba ine mutsaro wayo. YekwaChitate Chiriseri yakazvimirirawo, yekwaZvitsva yakazvimirirawo, asi dzinde redzinza zvaro Nyadimbo rimwe chete. Tinotenda, tosangana zvekare mune zvimwe zvirongwa. Vanenge vachida kutaura nagogo, tinokupai nhamba yemuzukuru wavo yatakambokupai zvekare iyaya. Mopota muchitaura navo, isu tiri kure, hakuna chinotumirwa nekwatiri. Asi kana muchinge mazvironga mune zvamunoda kutenga, kana kuti muri kuHarare ikoko, mukazvitenga zvine risiti, mobva matipa nepeturu, touya kuzozvisiya kuno kuna mbuya, risiti iya yoverengwa kuti tasvitsa izvi zvinhu zvakaita sei, zvakakwana here. Uye kune anenge akwanisa kuunza nekwatiri, mukasaendesa kufoni uko, kana tazosvika pano tinogara navo pasi tichitaura kuti zvinhu zvakatumirwa nanhingi ari kuAustralia, zvakatumirwa kuUK, toita video call ivo vari chi varipo, so kuitira kuti vanhu vasazofunga kuti pamwe isusu pane zvatee tichiwana pakati apa. Gogo ndivava mavaona vapenyu, mazuva ano vatisununguke, asi zvichiri kuvanetsa zvirimo mudundunu mavo zvavataura pano paSly Media TV. Vanoda kupa rwakakomborerwa ruoko runopa pane runogamuchira. Ambuya vari kuda rubatsiro rwako iwewe neni. Tichazenge tichitanga navo zvekare kunyaradzo yatete Grace kuya kwakapondwa vanhu vashanu naAnymore, amai nevana vavo vairi, mukomana nemusikana, nevazukuru vaviri kubhani uko. Mwana wavo Grace ndiye akapondwa zvekare naZvitsva. Ironda zvekare riri pana ambuya rekuponderwa mwana nemuzukuru wavakachengeta. Izvozvo mwana wahanzvadzi yepunza hanzvadzi yababa. Mwana wahanzvadzi wopunza hanzvadzi yababa nevana vake. Saka zvinhu zviri kuvarwadzawo izvozvo. Tinotenda zvimwe takataura patakambouya panapa. Kana paine zvimwe tichazotaura muchikamu chinotevera. Ndakamira Tatenda Mapiri, ndiSylvester Tapfuma, ndiri kwaSabhuku Vheremu kwatatauya kuzotaura nagogo Zvitsva. Feeling unsafe? Don't let fear control your life. ZC Security is here to protect your peace of mind. Our expert team offers a range of services, from advanced alarm systems to trained security guards, safeguarding your home, business and loved ones. Call ZC Security today on the numbers on the screen. ZC Security. Stay secured. Stay assured.